Welcome to T-Faithals TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Zuva eBentete achinyomba Keti Masomera achidedzera kuti urike tsvina anga achitenda zuva eBentete achitenda Maloti Rose. Hanzi aita hake Maloti Rose aita kuti mamasisi Katrina vageze kuhondo ndozvataurwa nazuva eBentete. Asi zuva eBentete vaenderera mberi mushure mekunge vanga vachitukwa vachinzi naivowo ihure. Saka Keti Masomera anga achiadhiresa achidedzera kuti zuva eBentete ngaasiyane naMadam Boss. Every time anongotaura nezvaMadam Boss, usafananidze vanhu nezvinhu zvisina nebasa. Ari kukombeya Madam Boss nani naMaititi. Munongoziva mega ihondo yemarudzi pasocial media. Saka zuva eBentete anyora achiti iye at least waita makeup and wear a wig plus filter to address me manza zvigaka ganda tie dry body shaped like a brick. Vanhu vanovhunduka tsvina kubva nhasi. You must address me wakageza. Kutukwa nemunhu akageza zviri nani zvinenge zvine kadzati dzani iwewe munhu asikagezi. So guys, handizivi kuti mati kudii nazvo, asi zuva eBentete vafara vachidedzera kuti Maloti Rose waita basa. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vane vamwe vari kumira nevavanoda. Vana eBentete vari kumirana naMaititi nanaMaloti Rose, asi mukatarisa Katrina Keti Masomera ari kumira naMadam Boss nevamwewo vake. Saka handisi guys kuti kudii nazvo, asi aripo mumwe munhu auya akati iye taura hako tete firita riri kunakisa vanhu, but uyu wekuEurope hanzi yakamuramba kudhara. Uyu munhu anoita kunge munhu akambokandwa mublaterate kudhara achiri mudiki akadliwa nehonye. Mumwe munhu ari kumira naEBentete. So guys, handizivi kuti mati kudii, munoti zvinopera mushe here, because eBentete zuva vari kumira naMaititi, Keti ari kumira naMadam Boss. Thank you so much. Don't forget to subscribe.